Takarasima nemavare nyika kuma ndokudziwa semutakure nye kumodzivera semoto wechingwa hoyo mwana muparadzi odya nenguruve kudurunuru kwababa kumusha kumakorashiri onanza madziro osevete rakasara padongo odzoka kumusha baba waita mabiko moyo wokubereka worwadzi nanhasi tina vana vakadaro kana uri umwe wavo uchine mukana tira pasi imbwa inhongi kurama ndarama yakawanikwa pagere guru. The prodigal son. Rugarere venesu. Asini prodigal son ndo mudira kuti akazofunga kudzoka. Kune vamwe kuti kana wabuda muchechi anenge akungonyara ari ikoko. Saka ukabuda uchifunga kuti unondowana zvisviruka zvichaiwa dzoka. Tinokugamuchira nechi nemaoko marefu. Rugarere venesu. Saka ndine $2 yapiwa. Rugarere venesu. Saka zvanzi navadhuve sezvo. There's only one in the party with dollar, get $3. Right? Rugarere venesu. No, zvitenda. Nepo yakanaka. Yemwana komana wakadiwa karasika. Rugarere venesu. Saka, takukumbira dhirama rana murungu mupinde. Nguva ndo yatisina pano. Thank you.